Positive Talk is the name of the program, and today our focus as Zimbabwe is preparing to host the International Conference on AIDS and STIs in Africa, popularly known as ICASA. We are looking at antiretroviral therapy in children. That's what we normally call it ART, and people often talk about PMTCT. Who better to deal with that issue than Dr. Angela Mshavi? Dr. Angela Mshavi is the National PMTCT and Pediatric HIV Care and Treatment Coordinator with the Ministry of Health and Child Care. She's not new on Positive Talk. Dr. Mshavi, welcome to Positive Talk. Thank you, Tariya. We want to find out, Dr. Mshavi, from you, when you are looking at ART in children, how is our Zimbabwean situation? How are we performing? We have a national program for antiretroviral treatment, which includes adults and children. Normally when people talk of children, we talk of 0 to 15, mm-hmm. but these days we are also focusing on adolescents from 10 to 19 years. Mm-hmm. And so the Ministry of Health and Child Care does have a program to put children and adolescents on antiretroviral treatment. When we look, however, at pediatric ART coverage or coverage of antiretroviral treatment in children, we find that we are lagging behind that of adults. Mm-hmm. There is a gap of antiretroviral treatment amongst children. Mm-hmm. So for adults, for example, you'll find that our coverage is around 61%, mm-hmm. and yet for children, we are really lagging behind at around, 40-44%. Mm-hmm. Is this 44% of children who need ART? Of all children living with HIV, mm-hmm. yes. Even for adults, now we are looking at anybody who is positive and then saying how many of them are on treatment, and then we calculate the coverage based on that. Mm-hmm. So we are lagging behind because, as you can see, the adult coverage is higher proportionately than it is for children. Ngatitsanangure chiremba kuti sei tiri kuwana isusu tichingoti coverage yedu taita 44%. Nyaya yekuti mushonga hapana here kana kuti vana havasi kuuya sei zvakamira zvakadai. Mushonga uriko tariro. Hurumende yedu inawo mushonga wekurapa vana. Chatiri kutoona isu ndechekuti tikatarisa kuma community kuvabereki. Hatisi kunyanya kuuya kuzoti vana vedu vaongororwe. Mm-hmm. Saka unoona munhu mukuru anoenda unotariswa ropa rake. Asi kumba uko kwasara mwana. Mm-hmm. Mwana uya kuti atorwe anotariswa. Zviri kuita zvishoma. Saka kurudziro yedu ndeyekuti isu patinenge titariswa sevanhu vakuru nevana unga vatariswa. Chirwere cheHIV muvana chinobva kuvabereki. Okay. Ehe, mm-hmm. Saka mwana paanenge ari mudumbu mamai, paanenge achibarwa, kana kuti achiyamwiswa. Vabereki kana vaine utachiona weHIV chirwere chinoenda kumwana. Mm-hmm. Saka zvinei nekuti mwana uya haana kuita bonde. Imi mambotaura yekuti pachirongwa ichochi chehurumende takutarisawo maadolescents 10 to 19. Mm-hmm. Pane pataimbotaura nevamwe vana vachitaura kuti vaende kunotestwa kune mamwe masenta aya. Toti mwana ango zvifunga ega kuti ndakuenda. Mm-hmm. Pane pamba vanonzi kana usati wasvika mamakore, kana ndakanzwa mushe kunge zvainzi kana uri below 16, hatikwanisi kukutesta. Saka todi asa apa tiri kutoona gap futi ramataura. Nyaya yezvagadziriswa here izvozvo? Ndizvozvo, chinhu chatine chishuvo nacho kuti dai chagadziriswa. Nekuti mazuva ano ukatarisa vana vedu vari ma12 years, vatova magrade 7. Mm. Akutozonopinda mufomu 1. Exactly. Mwana anogona kutonzwa iye shungu yekuti dai ndaziva kuti ndakamira sei. Kazhinji kacho sei zvaitaurirwa kunzi age 16 ndo mwana pekuti akwanise kupa permission kana kuti consent ega. Kungoitira chete kuti vana vanoda kuchengetedzwa. Nekuti tikasava chengetedzawo tinogona kuzoita extreme case yokuabusa vana. Asi mutemo iwoyo wokuti mwana anzi tanga wasvika 16 usati watorwa ropa uri pako wega. Chikumbiro chatanga tina chekuti dai wadini waderedzwa. Nekuti kune dzimwe nyika vana vane 12 years vakutogona kuenda kukliniki vega vachinotorwa ropa kana akaonekwa kuti ndizvo zvaari. Then vabereki voudzwa mwana ototangwa pamushonga. Mm-hmm. Totarisa zvakare chiremba nyaya yekuti zvinonzi kana wangovhenekwa hazvisikurova kuti ukanzi uri positive, hazvisikurova kuti wakutoenda pamishonga. Poita zvokunzi pane CD4 kaundi inonzi inotariswa here. Kunzi yasvika pa500 ndofunga ndo maguidelines avapo iye zvino. Ndozvatiri kuita here muno muZimbabwe pavana? Kana takungoti kana wangonzi une utachiwana wakutoenda pamushonga. Pavana ndingangoti pavana vane zera re 5 years kudarika, makore mashanu kudzika.
kwete kudarika. Iva avu akangotorwa ropa akaonekwa kuti ane utachiona we HIV. Hatimbomiriri kuti tione kuti CD4 yakamira sei. Kunyanga ari mwana akatosimba. Nekuti tinodarire tinotya kuti tikamira mwana anogona kurwara akatotisiya asati atanga kunwa mapiritsi. WHO inova ndiyo inoita kuongorora ma guidelines gore negore. Vakutotaura iye zvino zvekuti munhu wese nyango ukangotorwa ropa rako ukatoonekwa kuti uri positive ubva watotanga mushonga panguva iyo. Saka ending AIDS by 2030 isusu seZimbabwe totarisa zvakare kune iri kunzi 90 by 90 by 90. Kana takatarisa HIV and treatment in children tinosvika here senyika? Tinosvika 2013 tinosvika. Zvakawanda zviri kuitwa nehurumende yedu. Tingangoti kutanga kana kutoti kupera kwegore last year 2014 takatanga isu kuita magwaro kana kuita strategy yekuti toita sei kuti vana tiva teste vanenge vaita positive vaende pai pamushonga voramba vari pamushonga. Strategy iyoyo ndeye kuaccelerator kuiswa kwevana pamushonga vanenge vari HIV positive. Tichitanga iko nekuti tizive avo vari positive kuti vari positive here. Ndo 90 yekutanga kuti 90% yevana vari positive ngavaonekwe vabatwe kuti kana vaine utachiona we HIV vobva vaiswa pai pamushonga. Saka tiri kukurudzira kuti kana vabereki vaenda kumakiriniki nyange dai waenda chaiko kunobaisa mwana kuskero unobva watongotorisa mwana wako ropa akaonekwa kuti ane utachiona obva aiswa pai pamapiritsi. Tiri kukurudzirawo iye zvino izvi kutraina vana mukoti nana chiremba kuti vanyatsokwanisa kuva confident kurapa vana zvekuti by 2013 tinofanwa kunge taane 90% yevana vari positive vakutoziva kuti tiri positive. 90% vavo ivavo vatova pama ARVs. 90% avo vari pama ARVs vari kutoresponda zvakanaka kumushonga wavo. Tichiti viral load yavo inenge ichiri iri undetected. Kune dzimwe hama dzinosara nevana vabereki pamwe vototi vatisiya. Havasi kuziva kuti mwana ari positive here. Vongochengeta mwana pamwana anenge achingorwara rwara. Shoko ramungade kupa kuvanhu vemuZimbabwe paya patinenge hama dzedu dzimwe dzatisiya dzatisiyira vana. Ndongotora mwana here ndotiregedza ndiende ndinotesta kuti ndizive kuti akamira sei. Ipapo chaizvo wataura nekuti tine ruzivo rwekutoti dzimwe nguva vabereki vakatisiya kana mai vemwana vakatisiya pamwe anga achitorwara nechirwere. Saka patinotora mwana kuti timuchengete kurudziro yedu ndeyekuti nyange vari mbuya nyange vari tete vakuchengeta kana sekuru ngavaite kuti mwana aongororwe vazive kuti akamira sei. Kuita kuti mwana aongororwa tisi kuti vati kana vaona kuti ari positive voramba kuchengeta mwana uyu. Aiwa kana vatoona kuti ndozvaari mwana uyu ane utachiona weHIV kurudziro ndeyekuti mwana ngaadi ngaenda anorapwa. Zimbabwe munoda kushira shoko rokuti aiwa isu tiri kuti panouya ikasa iri kuuya kuno kuZimbabwe muna 2015 tine zvakawanda zvatinogonawo kuratidza seZimbabwe zvatakaita uye senyika takatozvipira. Tine strategy yedu yekuti vana havafanirwi kusaririra kumasure ngavaiswe pamushonga wekuti kana vaine HIV vararame upenyu hwakangonaka semunhu anenge asina HIV. Well, Zimbabwe, that was Dr. Angela Mshavi from the Ministry of Health and Child Care. Like you heard, kana mwana abatwa neutachana weHIV, tazvinzwa. Kana tine mwana watiri kufungira kuti arwara, anoda rubatsiro, ngatitorei vana, ngativachengetedzei mishonga anzi iriko kuzvipatara. Saka tingadirei kusaririra. Join us after the break. We continue with our discussion on positive talk where our focus today is antiretroviral therapy in children, mainly looking at those living with HIV. On the program, I'm now joined by the executive director of ZNNP Plus, that's Zimbabwe National Network of People Living with HIV, that's Ms. Mucha Mukamuri. Mucha, welcome to Positive Talk. Thank you. We want to find out, Mucha,
As Zimbabwe National Network of People Living with HIV, we know you work with people who are living with HIV. But specifically for this program, we want to find out how you work with children who are on ART and how the situation is from your perspective in Zimbabwe. I would like to say, first of all, we work with people living with HIV, starting with pregnant mothers support groups that we follow through until the babies are born and until they are tested. The situation on the ground is such that generally we have pediatric ART being quite a challenge, considering that the pregnant mothers sometimes they get all the support they need, but in some cases challenges come for those children that are being looked after by caregivers like grandmothers or aunties and uncles. These are the children that face difficulties in terms of accessing antiretroviral therapy, more so because of issues surrounding stigma associated with HIV. Looks like those caregivers lack information on how to deal with the condition, and so they do not take it upon themselves to ensure that the children take their meds or they go with them to get screened until they present themselves clinically ill. That's when they begin to take them for medication. Saka zvatiri kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Isu tikuri kutaura kuti tatodzwa naDr. Mushevi kuti mishonga iriko, hati pane dzimwe nguva vana vacho havasi kuenda vachinopiwa. Ma caregivers vaya havasi kunotora mishonga yosvika pakuexpire. Zvogadziriswa sei ipapa? Tutanga izvo zvine kuno like vatori venhau vemedia vese zvishambadzirwe nekuti tofanira kutangisa zvakare kuattacka root cause yeproblem. Yes. Kuresearcha, maybe to come up with why tine zvikonzero zvakadaro kuti vana havasi kuaccessa mishonga. It's true. Takatombooti isusu organization yeduka inomiririra kodzero dzinoona munhu utachiwana. Tauza kuti pane maformulations evana aexpire. But vana variko vasiri. Vana vasiri kunwa. Yes. Saka mumisha, mumanharaunda, kuda tikaenda through madzishe, masabhuku, kuda nemacouncillors vakatibatsira kuti tiraise awareness. Tinoziva munoshanda neivava vana vanenge vari kurarama neutachiwana naivava naivava vanenge vari pamapiritsi. Zvikabata adherence yatinenge tichitaura yatinoziva kuti kana munhu akasanwa mishonga yake akadarikira zvine matambudziko kumberi. Saka zvogadziriswa sei ipapo matambudziko iwaya ari kusangana nevana vaya vanenge vati aiwa ini ndakunwa mapiritsi, aiwa ini ndaiswa pamapiritsi, ndofanwa kuchano. Tinofanira kuti to muzvikoro imomo kutangisa varairidzi. Ndinofanira kuti vapiwewo njere dzekuti vangabatsira sei vana nokuti ndivo vanosora navana zuva rese. Saka kuti stigma ipere yekuti vamwe vana vasaseka vamwe vana, varairidzi ngavaiswe mupicture pazviri zvose izvozvo. Vanzwisise kuti zvinorevei kana munhu atanga kunwa mapiritsi. Nokuti kana atotangisa unofanira kunwiwa kusvikira upenyu hwese uye achinwiwa nemazvo. Kuvabereki pane nyaya imwe yatinoona sokuti pane zvinofanira kuti zviresearchwe kuti vabereki vacho vane adequate information here yekuzobatsira vana kuti vavaudze vana kuti mari HIV positive. Because tinonzwa dzimwe ongororo dzatakaita dzinoratidza kuti mwana anongopiwa mapiritsi asingaudzi kuti ndeyei. Paanozozviziva atoonekwa mumwe nomumwe mwana kuti mapiritsi auri kumwawa ainowana gogo vangu vari HIV positive. Then mwana anoshungurudzika kusvika pekupedzisira zvekusati zvodazve futi kuti arambe achinwa mapiritsi. Saka preparedness nereadiness yevabereki vanochengeta vana vari HIV positive ndo yatofanira kuti titange tawedzera futi ruzivo rwazvo nekucheka kuti vana ava idanho ripi. Noti HIV AIDS information inotichwa kubva grade 4. Saka naizvozvo kuri kuti mwana kana anguva ne 10 years or thereabout atove prepared to listen or to understand mbijana mbijana mukangoshandisa the mode of presentation yekuti anzwisise kuti zvinomborevei. Thank you so much, Mucha, for being with us on the program. That was Mucha Mukamuri from ZNMB Plus. Now, as we continue with our program, I'm now joined by UNICEF's HIV and AIDS specialist, that's Biula Senzanje. Biula, welcome to Positive Talk. Thank you, Tarido. We want to find out, as UNICEF, you work with Ministry of Health and Childcare in supporting issues of children and ART. Why is UNICEF putting in resources? Could you share with us your main thrust in terms of you saying this is key for us and we need to ensure that this is done, this is sustained? Thank you, Tariro. As you know, children are UNICEF's mandate. Yes. When you talk of children's issues, be to do with health, HIV, education,
we are there as an organization. So for us as a UNICEF, the reason why we are supporting Ministry of Health on children and HIV is we have noted the low coverage on pediatric art, yes, as well as the adolescent. Mm-hmm. When you compare with the adults, we are doing so well as a country, but for children, I think we have neglected our children. Mm-hmm. This is why we are there supporting the Ministry of Health, Ministry of Health and Childcare to scale up mm-hmm. pediatric and adolescent art. Mm-hmm. How are you recommending this scale up to be done? When you're saying Ministry of Health would want it to be pediatric art to be scaled up, what sort of interventions are you proposing? Okay, I think as you are aware, the Ministry of Health, together with partners, has worked on a number of guidelines, including the HIV and testing guidelines, specifically for children and adolescents, mm-hmm. which we have supported as UNICEF in development of that. There is also the adaptation of the WHO guidelines mm-hmm. for treatment, which includes children, and we have also supported the adaptation of the WHO guidelines. We are also supporting the Ministry of Health in terms of capacity development of health workers so that they can also start initiating ARV treatment mm-hmm. I mean for children as well as adolescents. I think you may be aware that for a long time, pediatric and adolescent was mainly for the central hospitals. Yes. But now, as UNICEF, we are supporting Ministry of Health to decentralize the treatment for children and adolescents. And we have also noted that we have trained we supported the training of many health workers. But I think they still lack confidence mm-hmm. in initiating treatment. Some also, when they go back to their districts, they may not face, you know, have more children for testing. So the ministry is also working on a mentorship program mm-hmm. where we train. You also follow up the nurses at their rural health centers or the district hospital, so that we also build the confidence in them. We are also doing mentorship whereby the nurses from the rural health facilities are attached from their facility to a central hospital or a provincial hospital, where they also go through the training with nurses who have been trained in pediatric art. Mm-hmm. The other issue that we are also looking at is using a family-centered approach for testing. Rather than maybe focusing on individuals, why don't we go for testing as a family? Mm. That's what we are saying as UNICEF. Yes, we had it. We need to be accountable. Children have a right to health. They have a right to thrive. Join us. We heard it from the experts who are implementing the issue of HIV children on ART. Now on the program, tava kuchinyatsonzwa kubva kuna amai vakatakura pamuviri vakaenda pasipe chirongwa icho cho PMTCT. Nokuti kana zvitaurwa na Dr. Mushayo tinongoti aiwa ndivana chiremba vanenge vachiti zvinoita. Saka tichanzwa isusu mudzimai akazvitakura ari kurarama neutachiona weHIV vakaenda pachirongwa icho chichi. Chada kunzwa kuti zvakafamba here sekunzwa kwataita kuti aiwa vana mai vazhinji vakuzvara vana vachiwanikwa vasina utachiona weHIV. Tina Ellen Sandram pano chipachirongwa achatisanangurira rwendo rwake rwakafamba pachirongwa chePMTCT. Ellen, tinokutambira papositive talk. Ndirikuda kuti mutitsanangurire kuti rwendo rwenyu rwePMTCT zvakafamba sei, kubata pamuviri kuzoziva kuti ndoita sei, makazvifambisa sei. Toda kubatsirawo vamwana amai vangangosangana nezvamakasangana nazvo. Tinotenda. Ndinoti ini ndimudzimai ari kurarama neutachiona. Uye ndiri kumwa matablets. Iko zvino ndava ne 22 years ndiri muchirongwa. Murume wangu zvakare ari muchirongwa. Takatenderana nemurume wangu toita sei kuti tinokuti tiri kuda mwana. Takataurirana kuti tiri kuda mwana.
tikaenda kunana chiremba ini ndinorapa pa New Lands Clinic murumwanga norapa ku pakwadzana polyclinic saka ini ndakanotaurana na nesi vangu ku New Lands Clinic ndikati ninchi ndava kuda mwana zvikanzirekedza titarise CD4 count yako kuti inokodzera here kuti uyo ne mwana ndakatariswa ndikaona kuti CD4 count yangu yakakodzera kuti ndive ndine mwana murume wangu zvakare akaenda ku clinic kwake akanotaura zvimwe chete izvo akaudzwa kuti inokodzera kuve tese tine tichiita mwana takataura ana nesi ku clinic kwatinorapwa ndikati CD4 iri kutendera kuti tive tineita mwana saka toita sei mananesi vakati iwo semudzimai uchangobva kuno nguva yako yekutevera wane 2 weeks wabva kunotevera ndopa unochasangana nemurume wako usina kudzivirira pasina protection yamuri kuita takaita zvimwe chete sekutaura kwatanga taita ndabata pamiri pangu handina kuregedza kushandisa bonde rakadzivirirwa nguva dzese taishandisa bonde rakadzivirirwa uye ndaitora mushonga yangu sengwa dzandakanga ndakataurwana nachiremba handina kuregedza handina kujamba uye nguva yese ndaenda kunoonekwa nanachiremba kuonekwa kuti CD4 yangu yakamira sei failure load yangu yakamira sei uchivachiitira kuprotekta mwana wandakatakura kuti abude zvakanaka ane utano hwakanaka ndakaenda kunobatsirwa nguva yangu yakwana kukliniki ndakabatsirwa mwana wangu zvakanaka ndabatsirwa mwana wangu zvakanaka nguva yandakamubatsirwa iyoyo ndakapihwa nevherapin nevherapin iyoyo ndakanzi ndipe mwana wangu kusvikira for 6 weeks ndichipa mwana wangu ndakaita zvimwe chete izvo 6 weeks ndichipa mwana wangu nevherapin ini ndichinwa zvakare matablets angu ndisingajambi uye bonde tichiita bonde rakadzivirirwa pasina risina kudzivirirwa kusvikira 6 weeks mwana wangu akatestwa mwana wangu akaonekwa kuti ari negative ndikanzi unoichaita sei sarudzo yekuti mwana wako ucharamba uchimuyamwisa here kana kuti ucharegedza ini ndakasarudza kuti ini ndoda kuramba ndichiyamwisa mwana wangu kusvikira pandinonzwa kuti ini handichada kumuyamwisa nanhasi mwana wangu chiri kumuyamwisa ane kure mwana wangu akatestwa ane 6 weeks akaonekwa kuti ari negative akabviswa panevherapinia akaiswa pacotrimoxazole iko zvino achiri kuramba achingoma cotrimoxazole zvakakosha sei for vana amai toda kuti vana amai vanyatsonzwa panyaya yekuti muri mumba bonde richengetedzwe kuti isusu tizowanikwa tichikudza vana vasina utachiwana wehiv ndinoda kukurudzira vana mai vose vakabatwa kunzi vari hiv positive uye ndichitaura kuna nababa kana chinja nababa ndiyo ndururana havadi kunzwisisa vanhu havadi kutonzwa kutonzi zveprotection havadi saka ndinoda kukurudzira nababa kana imi mudzimai wenyu mune mwana mucheche mukati memba muri muchirongwa ndinokumbirisa kuti shandisai bonde rakadzivirirwa tiri kudzivirira utano hwedu tigodzivirira utano hwemwana wedu nekuti once more tangoshandisa bonde risina kudzivirirwa tava kukonzeresa kuti mwana wedu awane utachiwana nekuti utachiwana uyu chanosanga papa pako ndichichayamwisa mwana wangu ini ndaane utachiwana ndakunokonzeresa kuti mwana wangu aite sei ava neutachiwana saka ndiri kukumbirisa kuna madzimai namadzibaba ngative tibatsirane pakuchengeta vana vedu tigove nenew generation 00 ive inoshanda tichipedzisa pane vamwe vana mai vanogona kunge vari kukuonai voti but mwana atombotestikonzi ana hiv moti ndakuramba ndichimuyamwisa zvakare vamwe vanobva kuti kana zvatongonzi ana saka ndakuregera ndochimupa mukaka wemubhodhoro zvakakosha sei sekukurudzirwa kwazvinoitwa nehurumende kuti ngatiyamwisei vana iye zvinova kutaura zvekuti 24 months imi uri kutaura ndichiri kuramba ndichingopa mwana mukaka tipedzisirei muri kutiudzira vana amai ana mai ichi chinhu ichi idanho rakatokosha zvakanyanyisa ava hatina kunzi chiregedzai kuyamwisa just because tiri hiv positive tiri kuitira vana vedu utano hwakanaka mukaka wamai wakanakira kuti mwana habatwi nezvirwere zvakawanda kunodzivirira mwana kuzvirwere zvemanyoka zvirwere zvimwe zvakangosiyanasana naflu anachii kuita kudzivirira mwana wedu akura neutano hwakanaka uye agova neintelligent mukati mechikoro vamwe vana havanyatsokwanigona mukati mechikoro just because haana kunyatsoyamwa mukaka wamai vake saka tiri kuti mukaka wamai wakanakira mwana pakudzivirira zvirwere pakuva neutano hwakanaka uye kukura zvakanaka Well, you heard it, Zimbabwe. This is Positive Talk. When we are talking about HIV, children and ART, we heard from the experts. They've told us that when you look at adolescents, young children on ART, the uptake rate is very low. And they've encouraged us. Kunyangwe vaya vanenge vakasirwa vana kuti handei nevana vaona vawane rubatsiro mapiritsi anza anosvika paku expire. We had a testimony here where if HIV positive, you can give birth.
to an HIV negative child. So until we meet again next week, iweneni, tinebasa.